Guys, for the people, so tawaya kuno tiri kugood hope kwandava nebig order nachiboguradzaya kuti pane ziorders hombe anga nemanhanga nezviyo nechichichi ndobva zvanzi aiwa ima mwinjichi musinawo zvangu inangu hatina kutenga watiti uyai mutore maavho guys tafa one maitira tunoita kutema maavho ndo zvaunoita izvi maavho achidonha wobva wadii tobva tadaiwo so hanimbozviona washe anenge achiekera uyu tinongotevera paari kunoekera takatarisa kuti iri kuinda nekupi saka anohaka mudenga mutadzai mudenga meno pane mamwe ari kuzasiwa naruko iro saka iro rapinda totodaiwo so toenda pane tatovaudza vati mazuva nayo toenda paripi apa kusaiti kwatatiri kwako saka ndodaiwo ini ndouya kuno kundopinda ndakadai hambozvioni vari kunakirwa saka maavho edu tasai maavho atiri kupuwa hanza mudi kutaura wenu toda kusheyana vamwe vachaitanga nezvemakofa ndinoda kuti nditangire iri chanokasira ndosenga nei ndoisa yamusa pasocial media ndaakunonga maavho angu guys for the people washatora akakura inokwaundisira madoko zvakaomazvo nokuti ndiye anga achisi chondisengera ndibatire yangu andidi kusanganisa nake andangu ndoda kutodzichengeta ndatoona plastic ndiisire inyiri mumu kids yadziya ndadzisiya kunoku ndotengera handihu malemoni ndichakuita sekuto auzivi unogona kunge uri musha wako unoereiko chero alright mama ako pamusoro farming chaiyo chaiyo yekunyepera yekunyepera zvayo ndoepoku neflu wakomana wangu aichema flu ako atizopedzedu muti wese mugomapedza malemoni aiwatabva takagukuchira kunoko malemoni maavho kugona kwedu kutakura chete magwavha takaguta nawo kudaro saka titeti mhanyeri handiti thank you right ukoda kuti chi muhlazo